inzwaka, ukaona uri murume uchibvunza mukadzi kuti what do you bring to the table, then there's something wrong. Kutomira kutoita argument, kutoitisana naro kuti what do you bring to the table, uchibvunza munhukadzi kuti what do you bring to the table. Mukoma wangu, ndinokumbirawo kutaura mafungiro angu panhau iyi. Kakawanda kacho patinenge tichibvunza mukadzi kana kuti musikana mubvunzo wekuti what do you bring to the table, kakawanda kacho tinenge tisikatomborevi nhau yemari kana kuti nhau yemafinancial issues. Asi mubvunzo uyu unobatsira kuti muzive kana muine zvinangwa zvimwe chete parelationship yenyu, nekuti unogona kuroora munhu asina chinangwa chekuzviisa pasi semukadzi, asi anenge achida kuti munge muri 50-50 mumarriage iyoyo. Unoiziva type yementality yevakadzi vanoda zve50-50. Saka mubvunzo wekuti what do you bring to the table unoita kuti ugare waziva. Zvakafanana panhau yevana, mumwe anogona kuti ndichakuberekera vana nekuvarera nekukuchengetera musha patime yaunenge uri kubasa uchishandira mhuri. Mumwe anogona kuti inini ndichakupa vana 2 chete, zvekuti unoda 5 ndezvekwako, inini handisi kuzodarika 2. And then mumweni anenge asikatodi nekutozvara vana vacho, and then mumweni anonge asitorina chibereko chacho. Chakasodhakwa kudhara nemaabortion aaita achiri kuchikoro. Wobva watoziva kuti hapana bring to the table yefamily apo, hapana vana vari kuzozvarwa apo. Saka mubvunzo wekuti what do you bring to the table unokubatsira kuti uzive side richange riine partner yako, kana kuti role yaachange ari chiplayer, kana kuti yaari willing kuzoplayer murelationship kana kuti mumarriage yenyu zvisinei nemari. Wobva wagara waziva kuti magoals nematargets ane mumwe wangu ndinozomagona here, ndinozomakorera here, kana kuti ndogara ndasiyana nazvo. I think inini ndo panoshanda mubvunzo wekuti what do you bring to the table. Maita basa.